vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu mukoma iyo yakamira sekudai so: I am a pastor mukoma, ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yedu yeZimbabwe. So zvakaitika mukoma nacho ndezvekudai so: ndakatanga kudana nawo nemumwe mukadzi uyu ndakazotozviziva mushure mekunge ndanyorawo murudo kuti iye anoita zvekutengesa muviri wake. Zvino mushure mekunge ndazviziva kuti anoita zvekutengesa muviri wake, I tried kuti ndinge ndichizosiyana naye because as a pastor I am a married man as well. Saka ndakangoti scandal yacho yekuti vanhu vozozviziva kuti ndiri kudanana nemunhu anopinda mubhawa anoita zvekutengesa muviri wake. Saka iye akabva azondiudza kuti ainge achindida nemwoyo wake wose, in which I agreed. Saka kutaura kudai so mukoma ndatova ne-secret wife because akabva azonditi kana uchida kuti ndiregedze kuenda kubhawa kwacho, it is fine as long as uchikwanisa kuzondichengeta, in which I can do. Apa chinondirwadza zvekare ndechekuti ndiri kushandisa mari yechechi, ndiyo yandinoshandisa kumuchengeta mukadzi uyu. Now there are more things that are quite disturbing that she wants me to assist her with, because iye ane shamwari dzake avo vanoita zvekutengesa miviri yavo. Saka vanoda kuti ndipote ndichivanamatira so that vange vachiwana macustomers. Mukoma, I never thought kuti it was going to work. So nerimwe zuva pandakaenda kumba kwake ndakabva ndaona kuti kwainge kuine mafriends ake maviri avo andakazonamatira kuti vange vachizowana macustomers. You won't even believe it, because mangwana acho makuseni ndipo pavakazouya vaine mari with a look of shock on their faces. Ndikabva ndati kovasikana, what is going on? Ndipo apo pavakazoburitsa $4,000 yavainge vainayo, iyo yavakati vainge vakakechwa nemakorokoza avo akazovapa 4,000. Varume vacho hanzi vainge vari vatatu, vakarara vachivachinjanisa pauviri hwavo vakazovabhadhara 4,000 iyoyo. So mukomana ashe ndakationa kuti kuvanamatira uko kwandainge ndakaita ndiko kwakazoita kuti vange vachikwanisa kuzobata mhene. Ndakangoti zvimwe kuda ainge ari masanga. Usiku hwacho ihwohwo vakabva vati, mufundisi, tinamatirei zvekare tione kuti chokwadi here izvo zvakaitika. Ndakavanamatira ndikati, Mwari, vana venyu ava vava kubuda vachida kupinda mumasango kuti vange vachiendawo kunotsvaka vawanewo zvinokwanisa kuzovararamisa ivo nemhuri dzavo. Kuingawani kunyange mubhaibheri zvifeve zvainge zvirimo. Chivaropafadzai nekuti vana venyu, fambai navo. Mukomana ashe vakangobuda, ndikangoti maybe past 5 by 8 p.m. vainge vatodzoka. Vainge vakatobata mari yainge yakawanda. Mari iyo yavanoti imari yekutoti semunhu anoita zvekukechesa uchiita zvekutengesa muviri wako unokwanisa kuzoibata mari iyoyo after 3 days, but vakangoibata in a space of between 3 to 2 hours. Mukoma nashe. So ndo zvandiri kuita izvi mukoma, in which it is not sitting well with me, and ndine mibvunzo yakawanda chaizvo kuti zviriko here kuti Mwari vanokwanisa kukomborera vasikana ava vandinonamatira so that vange vachizokwanisa kuwana maclients, kana kuti pandiri patori nechimwewo chipo chiripo. Please mukomana ashe, kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. I don't think kuti vasikana ava pavari kubuda mushure mekunge mavanamatira they are being blessed by God. No, I think kuti they are being blessed by the devil himself. Ngatizame kuti tinge tichitaura nawo mucomment section.
rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, kuromba haisi dambe, ndakazozviona ndega. Mushure mekunge ndabva kuSouth Africa ndikazouya kunoku kuZim, ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako. Ndaiva nemalaptop angu nemafoni angu. Mistake yandakazoita ndeyekuti ndichisvika kuno kuZim ndakabva ndachizotanga kudana nawo neumwe musikana uyo ainge atoriwo panzara yekuda kuroorwa ndokubva azonditizira asati atombova nepamuviri. Hama dzake mukoma, sezvo dzainge dzichizviziva kuti ndainge ndichimboshanda kuSouth Africa, vakabva vachizotanga kupopota, in which ndakazomanikidza kuti ndinge ndichizoshandisa kamari kandainge ndiinako, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomuroora, ndokubva ndazobhuruka paya. Ndakabva ndazotanga kushanda sasecurity. Mukuzonoshanda sasecurity ndopa ndakabva ndazoti zvakangofanana izvi, kuromba kunenge kuri nani. Ndikabva ndazoenda kune umwe muprofita wandaiziva wekuAppWave uku. Saka ndichienda kuya ndainge ndichida kuti ange achindichenesera makwara kuitira kuti mukufamba ndisazosangana nen'anga dzefeki. Ndo advice yangu kune avo vanenge vachida kuromba, haungotangi wangofamba, unotanga wacheneserwa nzira dzako so that usangane nana sekuru kana kuti nana gogo vanogona kurombesa, otherwise unozodyirwa mari. Saka ndakapiwa minamato yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nayo for 21 days uye zvekare ndisingarari nemudzimai wangu. Makasvika kuita hondo mumba, mudzimai achinditi une munhu wauri kudanana naye. Apa aisafanira futi kuti ange achizviziva kuti wainge uri munamato wei, uye aizofanira kuzozviziva kuti ndaromba mushure mekunge zvabudirira. Ndo zvandainge ndakaudzwa navo madzibaba vaya. So mushure mekunge ndashandisa minamato iya kwe21 days, ndakangoti ndakarara 1 day ndakangonzwa izwi rakanditi buda mukoma. Ndokubva ndabuda ndikabva ndatokwira makombi mutauni. Ndini uyo ndakananga kwamunyawiri. Ndokubva ndaenda kuya, ndokubva ndazonotaura nevamwe gogo avo vandaingonzwa izwi ravo richingotaurwa richizevezerwa munzeve dzangu. Kunyange pandakasvika pamba pavo, I was not even sure because paisamboragedzera sekunge pamba pen'anga. So ndakazoti ndatanga kutaura navo ndichivaudza zvose zvainge zvaiitika, ndopa vakazonditi uya kuno. Ndokubva vazoenda neni mune imwe room, ndikabva ndatoona kutoti kuinga kwani zvavari n'anga gogo ava, but ivo vanoita zvekun'anga in secret. Vanotoenda kuchechi, uye hanzi kuchechi ikoko vatori mudhikoni kuchechi, but vanoita zvekun'anga in secret. Ndakazogara pamba pavo gogo ava kuzonosvika vachipedza kundibatsira. So nerimwe zuva mukoma vakangonditi pinda mumotikari, kwainge kuchiri makuseni, ndokubva tikadhiraivha mukoma for nearly 40 something minutes kuzonosvika tichisvika mune rimwe village. Ndokubva tatanga kufamba zvedu netsoka. Mukoma nashi vaitoziva uko kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda. Takazosvika pane imwe imba, pamba ipapo painge patori padongo. Vakazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichizofukunura guva. Vakabva vanditi sarudzo ndeyako, unofanira kuti unge uchizofukunura guva mukoma. Vakabva vazondisiya pamba ipapo. Muswero wese wezuva ndakangoswera ndakazvivharira mune chimwe chimba mukoma. Vakanditi ndaisafanira kuti tinge ndichizoonekwa nevanhu. Apa ndakabva ndapiwa piki zvekare nefoshoro mukoma. Usiku hwakazoti hwasvika, ndakangoti ndichingobuda panze ndakaona umwe murume ainge achitozviumburudza ari mumadota. Ndikatoziva kutoti munhu uyu ainge ari muroyi. Mukoma nashi ndakaona zvinhu zvehusiku zvakawanda pamba apa mukoma. Chakazokonzeresa kuti pange pachizoita padongo uye zvekare dzinza rose ringe richizopera kufa. Mudhara wacho ainge akaromba. Ndaitozviona mukoma zvinhu zvichitonanaira zvepo pamba ipapo. Uye mukoma, nyaya idzi dzekuti unongotenga misha inenge yakavakwa zviri very risky nekuda kwezvinhu zvandakaona ipapo. Even though ndainge ndichidedera nekutya, but vaiva neumwe mushonga wavainge vakandipa, vakanditi hongu zvehusiku uchazviona, but hazvikwanisi kuti zvinge zvichizokubata kana kuzokukuvadza. Ndaitoona zvipoko
zvevanhu vepo pamusha ipapo avo vakapera kufa. Ndaitovaona vamwe vacho vakagara, umwewo ndiye wandaiona akatobata kana musoro wake mumaoko achingochema. Ndakazotanga kufamba kuzonosvika ndasvika kumakuva, ndokubva ndazosarudza rimwe guva rainge risina tombstone, ndokubva ndatanga kufukunura guva riya. Ndakafukunura guva riya mukoma for about a meter sezvandainge ndakaudzwa navo gogo vaivai, ndokubva ndazongoisa hari iyo yandainge ndapiwa navo gogo vaya, uye zvekare mukati mehari umu mune bepa iro ririmo nemucheka mutsvuku nebanga. Banga iri rakasungwa nemucheka wacho mutsvuku. Saka bepa iroro ndo pandakanyora mazita evanhu vose avo vandinoda kuti vange vachizofa one by one. Ndo zvandakazoita ipapo mushure mekunge ndagadzika hari iyaya, ndokubva ndazobuda zvangu muguva. Ndakangoti ndichingonobuda muguva mukoma, dhuma nechipoko chemunhu uyo wacho wandainge ndichifukunura guva rake ainge achida kurwidzana neni, but ainge asingakwanisi kundibata. Ndakabva ndamutuka, akabva atanga kupfuta moto iwoyo wakabhururuka mukoma, ndokubva wazonoputika uri mudenga, ndokubva chipoko chiya changonyangarika. Ndikabva ndatanga kufushira guva riya, ndokubva ndazotsvaka hangu pekuti ndinge ndichivata. Ndakatya kuti ndinge ndichizorarapo pamusha apa mukoma, nekuti masikati ndainge ndakaona rimwe zinyoka mune imwe room. Zinyoka iroro rainge rakakura. Ndakazoenda kumashops, ndokubva ndazonogara mune rimwe bhawa throughout the night. Mukoma Nash mangwana acho makuseni ndakazofonerana navo gogo vaya, vakazouya vakazonditora. Ndokurombawo uko kwandakaita mukoma Nash. One by one hama dzangu ndiri kudzipedza, dzinourawa naye mukadzi uyo wandakafukunura guva rake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi naye mukoma, mari yacho inozonaka here kuidya? Imimi muri busy kupedza hama dzenyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mushure mekunge ndahurirawo murume wangu nebest friend yake, ndipo apo pandakazopa murume wangu mupfuwira, uye zvekare ndikazoita musikanzwa ndikabva ndachizopa friend yemurume wangu mupfuwira, such that varume ava vatova addicted kwandiri zvekuti ndinotova controller. Vanotoita zvandinenge ndichida kuti vange vachiita. Vakambonetsana mukoma, but now nekuda kwemupfuwira uyo wandakazovapa vose vari vaviri, vatova mabest friends, zvekuti murume wangu ratongovawo zidahwa rekuti friend yake anotouya, then inini nefriend yake tinotorara pambedha, iye anenge akarara pasi mukoma Nashe. But it's not like tinotanga kuita bonde paya paanenge akasvinura, kwete. Murume wangu atova nedambudziko rekuti kana akarara anenge atorara, haatombopepuki. Saka tinokwanisa kutanga kungoona mamuvi zvedu, then shamwari yake tinozomusiya ari kudining nemurume, tobva tazoenda hedu kubedroom. Anongoti kana arara paya, ndinobva ndazodaidza friend yake, tobva tazomuburutsa kubva pamubhedha, tobva tazomuradzika pafloor, then inini nefriend yake totorara usiku hwose tichisika zvedu bonde. Makuseni friend yake ndipo paanobva azomuka obva azodzokera kumba kwake. Iniwo ndobva ndazoburukawo pamubhedha, ndobva ndazopindawo mumachira nemurume wangu, zvekuti anozotovhunduka obva ati ko takazobva pamubhedha nguva iko tichizorara pafloor. Ndongomuudza kuti mushure mekunge tanyanya kunakirwa nebondeka, obva atotanga kutofara paya mukoma Nashe nefriend yemurume wangu. Saka tete vangu muroi ndivo vakandibetsera, vakandipa mupfuwira wacho iwoyo mukoma Nashe. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section. Kiki ndatova nebarika apa ndiri mukadzi zvangu. Zvinhu zvacho mukoma,
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Musi mishonga iyoyo mipfuwira yacho musi waichano expire vanzvadzi. Handioni chakanaka, because just imagine kuti imimi makarara nebest friend yake pamubhedha iye mamuradzika pafloor, then mishonga iyoyo yobva expire. Just imagine kuti chii chinozoitika ipapo. Zvinhu zvamuri kuita izvi zvine makuva pasi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Neniwo mukoma ndakaona chipoko chemwana wangu uyo wandakabvisa ichiri nhumbu. Mukoma, zvakaitika ndezvekudai so. Iniwo ndakamitiswa neumwe murume uyo ainge achida kundiroora. Then ndakazoti nhumbu iyi payainge yava kuma 5 months ndakaba belt rababa vangu iro randaitoenda kuchikoro, ndakasunga dumbu rangu kuti shwe kuitira kuti vanhu vasazozviona kuti ndine pamuviri. Mukoma, ndo pandakabva ndachizonwa mimwe mishonga iyo yandakapiwa nevamwe amai yekubvisa nhumbu. Ndo vakazondibatsira zvekare kunorasa mwana wacho. Musi wacho iwoyo vakatokumbira vabereki vangu kuti ndinge ndichienda kunorara kumba kwavo, vachiti vainge vachida kuenda kumusha. But yainge ingori trick yekuti ndinge ndichizokwanisa kuzonorara kumba kwavo, so that vabereki vangu vasazozviona kuti ndainge ndichida kubvisa pamuviri. Ndakazoita 2 days mukoma ndigerepo pamba pavo. Vabereki vanguwo panguva yacho iyoyo vaiva vanhu vainge vari pakati pekunetsana, and they did not even check up on me. Mushure mekunge ndabvisa nhumbu iyaiya, amai vaya vakabva vazotora mwana wacho vakanomukanda musewage tank. Then ndokubva vazondipa mapiritsi ekuti ndisazonzwa pain. Fast forward mukoma, ndakazoroorwa musi wemuchato. Tiri pakati pekuita mavhows edu ndipo pandakaona kamwana kacheche kachikambaira. Immediately ndikabva ndotoziva kuti ainge ari mwana uyo wandakabvisa ichiri nhumbu. For me to panic, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaite. I just told myself kuti I was supposed to be brave. Kana mwana uyo ainge achazondiuraya, I was going to die like a hero without saying anything. Zvainge zviri nani kuti vanhu vange vachizozvifunga kuti ndainge ndaroyewa. Ndakazodzokera kwavari amai vaya vakazoenda neni kune imwe n'anga iyo yakazondipa mishonga iyo yandakashandisa kuzonosvika ndichibatirawo pamuviri. Mukoma Nash, I just want to thank God kuti ndakazokwanisawo kuzoitawo vana vangu, because I really thought kuti God was punishing me kubva zvandainge ndakaona chipoko chake mwana uyu. Kune vamwe vasikana avo vachiri kukura, my advice is siyanai nemusikanzwa. Usaita musikanzwa uchitemba kuti kana ndikazoita pamuviri nhumbu yacho ndinoibvisa. Mukoma, because zvakangofanana nekuuraya munhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Aiwa, ichocho ichokwadi kuti kana watobvisa pamuviri zvinenge zvakangofanana nekuuraya munhu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, and also let us have a discussion about that in the comment section.